right, mumastreets esocial media maninoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndoda kuti ndinge ndiri ndinotaura zvikuru mashoko asina kunaka tasangana nawo, ndoda kuti ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri. Asi chekutanga, subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, every time patinounza nyaya dzichipisa, you will be notified. Nchito kuti maswera sei muri yeZimbabwe kwese kwamuri. So vazukuru, mashoko asina kunaka atasangana nawo ndeetsaona PaBhora apo takananga kwaMutoko chibva kuguta guru reHarare. Pari kunzi ipo paitika tsaona iyo inosanganisira motikari yeHonda Fit neWish. Handiti so zvaitika ndezvekuti anzi weHonda Fit anga achida kuovertake, obva aita head on NeWish iyo yanga ichibva kwainga ichibvawo. Handiti NeWish iyo yanga yakatakura mafamily members 4. So zviri kunzi zvoni patsaona iyi pakuvara zvakaipisisa vanhu vangani, vanhu 5. Chinova chinhu chinorwadza, chinhu chinoshungurudza zvikuru kuwira mutsaona, zvikuru sei muri semhuri imwe chete. Asi tichitotenda Mwari nekuti hapana afa vazukuru, motikari dzaparira semifananidzo yamuri kuona, uyezve vanhu vakuvara asi vese vapenyu. Aiwa, tichitotenda Mwari nekuda kwekuchengeta nekudzivirira motikari dzinotengwa dzimwe, tichivashuvira kuti dai vapora nekukasika. Aiwa vatyairi, ngatityirei zvakanaka mumugwagwa. Handiti tingati practice extra caution, tinatsotyaira zvakanaka, tisamhanye pasingade kumhanya, uye tisanyanyisa kumanya zvakare. Handiti ngatichengetedze upenyu hwedu nehwevamwe watine takatakura. Mwari akuitire zvakanaka, Mwari akuporesei kune vakuwara patsaona iyi. From Uncle Zain, the only Zimbabwean uncle, ndo shoko randati ndozokuzivisai vazukuru nekutsuurana sevatyairi. Tichiti much love.